Baba Johani vakatiyambira vachiti, Chenjerai mweya yepachangara. Kune ngirozi dzakatadzira Mwari, dzakaona kuti kudzokera kudenga kwaakure, dzakaona kuti kudzika pasi kwaakure, saka dzakavaka changara. Saka chenjerai mweya yepachangara. Zvakatonzi muichenjerere nekuti naiwo yakachenjera. Johani atumwa nababa kubva kudenga akapfuura nepo pachangara akaiona mweya iyi. Paakasvika panyika akayambira vakuru vedu kuti mweya iyi ichauya kuzeza zvayo musangano. Muchaiona nekutyora mitumbi mitatu. Ndo mweya iri kuputsa masangano. Ndo mweya iri kuvaka bishi neupatsu. Mudzimu unoera wakati chisungo chimwe chete chinofadza piyo neruzhinji rwengirozi. Hunzi makataura taura munodzima ngirozi. Bishi nemheremhere zvazara mumasangano. Chenjerai mweya yepachangara. Yakachenjeresa inoziva kuti makabatana munonamata. Saka inounza upatsu. Inounza mweya yekuzvikudza. Zvino Murehwa neGomo Domboshava nemamwe matunhu akunamata achinongedzana kuti avo vakarasika avowo vachinongedza kuti vacho vari munzira vakarasika. Hapasisina chisungo chimwe chete. Chisungo chimwe chete chinofadza piyo neruzhinji rwengirozi. Dunhu rega rega rine zvaro, rine mavhesi acho ekutsinhira mabasa avanoita. Vese vane tsananguro dzinosimbisa zvavari kuita. Vamwe vane tsananguro dzinoramba zviri kusimbiswa nevamwe. Vatori nemavhesi acho avanotoimba vachiti akaimbwa. Vamwe vachiti Jorodhani ririko, vamwe voti hariko. Pachitoimbwa mavhesi achitsinhira nhau mbiri dzakasiyana. Chenjerai mweya yepachangara. Chisungo chimwe chete chinofadza piyo neruzhinji rwengirozi. Kune mweya yepachangara. Kune mweya yakachenjera. Kune mweya yekuzvikudza. Kune mweya yemabako. Kune mweya yengozi iri kuporofita mumasangano umo. Chenjerai mweya yepachangara ichauya kuzeza zvayo musangano. Zvakataurirwa vakuru vedu naJohani. Saka vanhu mukunamata musatsvage zvematunhu. Mukatsvaga munodhanganyika pfungwa nekuti nhau dziri kutaurwa dziri kupesana. Dzokusiyai muri pabishi nenharo. Imimi zivai mwana Yesu pamitumbi mitatu. Zivai mwana Yesu, zivai mwana Yesu, zivai mwana Yesu pamitumbi mitatu. Namatai zuva rechishanu rakaperera. Reururai, tevedzai mitemo, miko nemirayiro. Zivai zvitadzo zvinomwe. Zivai kuyera. Kuyera kwako mupostori ndokwakosha apa pamwaka yatiri. Kudenga hakuna matunhu. Kudenga kuna Gabriel. Namatira mweya wako uwane zororo. Nekuti iwo matunhu aya akasvikirawo ngirozi. Asi idzi ngirozi dzaibvawo kudenga. Saka iwe namatira kuenda kudenga. Zuva rechina woreurura woyera ndozvichakuponesa. Nharo nebishi zvinodzinga ngirozi. Chenjerai muchenjerese mweya yepachangara yakangwara. Chisungo chimwe chete chinofadza piyo, chinofadza piyo neruzhinji rwengirozi.